Namina pamberi mambo mtatu. Yeye tumechukua pachapa pale moja. Mara ndio. Okay. Now we are in here. Kwa leo ni mfano. Ndani ngoja kujilia na mambo kashuda. Badala kwa tukipiga kisoto wakipatana ukatibu. Nyecho ndi kama wangu akasha. Akasha nini akanisikuba nakabona ati makupena nacho. Nakati utititende kokufika. Ndinazotaka kutasangana nazo. Ndasangana nazo. Ndipo ndakavanangu ita mwiri wangu sobongo ita lungu. Saka ndo uchifone kwa mimi ari kuzambia akati mukombo mukasiya zvakadai ndamba takagara takadai pachi mufunge chii murufunga chii adano vanatotoona isisi tiri kufunga kuti mafungiro angu tigarisane tega tega panapa tiunganidzana kuti tionesane kuti tigarisane musha waite zvakanaka hati akwanisi aita tende kwachingamiro saka mwaka wakataka mwiri wenyu wakazwii akangonerwa mafeni kuzozwapa kuti da ziga pangozi alright kwautobatwa nerufaniro zogurura kana ruiko rwacho munodhagwa musaja kana kumwana mumba musaja nombe okay saka imimi makafunga kuti nyaya yacho iri papi nyaya yange kusawira nyaya kusawira saka ikusawira ndiye kurondedzai ndizinda ndofunga kuti pane chandichaya ndozvakuroza chiri chibhakera but nyaya yenyu pamakamangara makataura nenyaya yeuta ndikazi nyaya yegona gona ramutora ndezvaronderipe ine pagona panokuigauka akaigwa nezvinhu zvimwe zvese asi pane soko riri kuti gona ari pane gona risina kuti risina kuenda soko iroro riri kubva kunai gona wakafusira airiziva gona ndiya kana ndairiziva imairiziva pakafusirwa mamuriko ndandisiva saka imwe airiziva kunze kwenyu pandiani ngasunze pamusoro itangamira inyangu andirizi bakona ndakona asi ijeneti mara asi zvinhu zvakangouya zvakangosungwa zviri masana zvobva zvangoendeswa zvakadini zvakadaro hazvina kuiswa pajekereba kuti zvinhu zviratidzwa kuti zvinhu zviya zvauya zvirapa gona rirapa ivaenda nezvimwe zvinhu hazvina kudaro zvakangonoiswa zvakadaro zviri masaka saka isusu nyaya yangu ndakabvunzwa pei sei muri kufungira kuti gona ndori nechekuita nezviro izvi ende sei muri kufungira kuti gona ndo rakasara pane chimwe chikori chamusoda kutaura munhu akatora gona muri kuziva asi muri kuchida kunongedza here kuti pakazi zviro zvaakuenda ningi wakatora gona kana kuti akarongedza ndiani alright akarongedza ndiani kwakaenda sevia maramba sevia kwakaenda nevamwe right sevia ndii makarongedza ndimi here makarongedza ndimi makarongedza here isusu takanorongedza zvinhu zvababa wangu ndi baba wenyu ndi baba takafonera wezinata because baba wangu angari wezinata ndopatafonera wezinata ndofunga takaenda nasampura ndo vakatitarisa tichitora zvinhu takangoisa zvinhu tikasunga tikasvika zvinhu zvikaanaudzwa parufu tikapedza tikaenda kumakuva baba vanga vasisiripo aenda havana kukwanisa kuzotiunganidza sevanhu vakangotaura namai yangu musi wa9 vakati chakudaidzai tiunganise mhuri titaure zvakasara takazongonzwa rasamba mati chakuunganidzai totaura semhuri zvakasara wakadaro ndiani ndibaba tichataura pakaitika zvesambosisi saka iwo aiti zvakasara zvii hatizi kuti chakasara chipo ivimi semunhu aigara navana gona munoriziva inini havana chavakamboridza chinzonzi gona handitochisi handichisi saka zvamairongedza mairongedza chii asi takangorongedza zvinhu kozi
zvinhu zvaingoshandisa mumba mavo. Takangosvika tikarongedza zvese. Saka Silia gona rakaenda here pakaenda zvino? Inini gona rachavarotaura ina handisi yeti zvinhu zvese zvanga zviripo. Ndingatoti kusheka kwakaita baba havana kurwara, akangodonha zvichibva zvangoenda zvakanaka. Handiti ndati gona munoriziva here? inini handiriziva gona ravarutaura ini handidini handiriziva. Makanga marona nemume kwemakore mangani? Ini ndane 44 years. Marona nemume asi mumatazoziva gona rake rikurapisa ndivai? Unenge wandoona zvavo zvake zvirimo zvauzobvunzisi kuti munhu indogona here kana kuti chii. Asi zvinhu zvake zvazvindodini zvainga zvindorimo mumbamo. Ndeti zvinhu zvandakandoroorwa vanhu vandori nezvinhu zvavo ndichindopindawo musha macho. Bambo, then Ini ndinolandi ndiri festival yake naFaith nokwamaramba ndine andazi vese vadika vese neuyo yapapa kutendo yapaneite wese newakafa wese ini ndini mukuru wacho. Mumusha medu makangotanga kuita vanhu vachienda kun'anga vachibva vatanga kuita zvichi zvekurapa. Ndikati musaende kun'anga, ona muri kuzi muri kuda pane mbudzi iri kudiwa, pane mombe iri kudiwa, zvese nejongwe zvinhu zvitatu. Ropa riri kuisa kuti asi chakatishamisa ndakaona hanzvadzi yangu iyi yakashayika yakatora ropa ikaisa muhari. Muri kupanzwa? Yaisa muhari vakamwa. Saka zviri kutondinetsa kuti ini gona rakauya musha medu nderekutenga nderekuuraya wanhu. Tapera wane dzvene ndewane dzvene. Inini pandinifana panyeni mbuzo panapa ndakatosvika nemari kwezi ropa kuSouth Africa. Ndakanga ndaenda zvikanzi kunokwapiwa samoni sekudi rekusungwa nemapurisa. Ndikati kusungwa nemapurisa ndaita sei indatombasi kudzokera kupi kuSouth. Zvikanzi protection order ndani makore manga ndisingatsiki pamba pawe. Ndikati asiwa ndifungira kuti ndichazodzoka ndoti property kana kuti imba andiite izvozvo ndokutsikana nechandinacho. Zvino inini iri kunyanya kundirwadza. Takashanda kushanda no pay. Murume anodzi anoita kubasa achipa munhukadzi mari. Isi tiri kungorarwa nechinhu chinouya chatichiona mambo. Ini gumbo rangu rine chinhu chinobva apa richikwira negumbo ndobva chaita kunhengo yangu kwakutondirara. Ndozvandaita simba rekusumuka ndandamboti handii ndikati no man inini nyaya dzinofanira kupera. Isi hatina hama handina mai handina baba wangu wakashayika ende dai vari panga dingari vasingatirege ndichidai ndinochema musi chinopinda munhu chichitemba semwana right zvadaro manje ndobva ndati inini no ndakuya tasungirwei ikaoni wachiri kuchema inini paashayika ndanga ndiri process yekuya kwamambo kuti mambo isitapfidza tisine vana vedu kurarwa kana pane munhu anoda kundiona ndinhingirike muende neni munhukadzi anonditarisa nhengo yangu ndakachekwa sei. Ndikapedza kurara ndobva ndachekwa, ndikapedza kurarwa ndobva ndachekwa. Ilife here ende hapasisina kuwirirana confusion. Vanhu vachibva vodondiwenga ndakaitwa mukadzi wechikwambo inini newana wangu. Chikwambo chachinombodi kuona ndichiswebera pati nevarume ndiri kurwadziwa mambo. Handina kutaura handina hama dzamai handina baba handina mai. Dai vanga ndine hama dzaienzanisa havaizvizivi zvinhu izvi. Ndikabva ndozoita ndikati noma ndikaenda kuenda kwaMironga ndikaenda kuna mbuya wekuzenge waigara kuFirst Street maiwadza ne ndikati ini ndinoda muziko ratinaro zvinorevei. Zvikazi neni wari kutonditi anondida Gibson saka ini handichatsikiko ari kutondida. Izvi zvese hazvizikamwa nekwaMironga nekwaMaramba. Izvi zvinozikamwa newana kwaErika. Uya nemurume izvozvizvi wemunhurungu munhukadzi
nemhepo iyoyo. Uyu ari kugara uko haakoni kana kutiona uyu ari kusaitiri. Handizivi kuti how come kubva kuSouth Africa ndisati ndamboni kana 2 weeks ndadzoka kuno. Utona vanhu vane madhika svika ndikazvigarira avakagara kuratidza kuti hatisiwe pamushete. Ini ndakaitwa mukadzi wechikwambo, zvinoita kuti musha ucheneswe, chikwambo chibvewo panyama yangu nevana vangu naiye iyoyo. Munhu ere munhu ere munhu ere mukaona uyu wese wanga wachitenda kuti tikutenda maramba anga ane rudo, maramba anga akadai. Ndisu taishanda, ndini ndaishanda inini, especially inini Ndangwe, vakachiwa udangwe hwangu. Murume mupondisi anobva kuCongo akauya akati ndopakazara chaunga, zvikanzi uye kuno. Pane mumwe mukadzi wandiri kutsvaga pana vatendera chindera zvinonzi uye kuno tete, uye my sister come here, vokuCongo. But come here, but you see this my sister, he has a firstborn. Ndikati yes, because there's someone who is using you. Zvawaifanira kuwana usikuzvona nokuda this person. Gibson namaishe makaromba. Pagore kufa vanhu nevamwe vamaromba vakatsvairwa. Asi vanhu vaiombera grosa vachiti Gibson anga akanaka. Ine handina munganya vakafa. Vakasamba munhu January, November. Kutera ndiani gona riripo nderiropa. Saka isusu takasungiswa tiri 3 inini neawa nemutora. Ini ndiri muroho mumushawo ndinoitwa Lona Mangwanda. Nyaya ndoda kutaura inini zvese zviri kutaura tete awa zvinhu zvaiitika zvinyararirwa handizvo. Nyaya yendoda kutaura inini ngeyekuti ndakabatikana Changamire. Pakafa baba mukuru murume wamaikuru makubhodhi tarara tiimbawo zvazviri kuitwa muti tikabvira uchemawo tikakachika kuti baba mukuru wafa sei, wadonha ngei. Asi mangwana acho ndazira nawo kuma7 kuri kuzi iwo wakambokakaodzana chikuru kuti upfurikana. Handizivi hangu kuti ungorongwa sei sei. Wakazoti iye murume wangu ndiye pfurikana. Aita pfurikana ndakazima kusena wana mbuya hatichaguri pfurikani usiku bange pamusana pekuti bhodhi yasvika manheru. Iwe chenda watorei murume wako uko atata anga akavharirwa kumba kwamainini paripanapa here mainini wanga ari mukicheni yaumwe mainini ndima anga akavharirwa. Ndikati ndini here ndinouya nemurume wangu kotora kuti pfurikani idini iguru. Zvikanzi iwewe enda hausi kuda kugura pfurikani ba. Isisu toda kuti tigure kuti waonane kuiga wako ada kudini ada kuita. Ndakasumuka sekuti musha wangu uri wongekuri apa ngepambuya parugara maikuru. Ini ngoupenyu handichatauri zvekare ba ndakamboendeswa kwamambo futi. Mambo Mutasa achiri mambo Abisha ndizi ndini muroyi mukuru wemunyika muno. Saka ivo ivavo ndakasvika ndakabvisa dhuku kwakazi usauya ari kuonavo. Ndikatorana uyo munhu uyo ndakagona kudaidza ndibaba munin'ina wakabarwa sekuru ndaona panapa. Firstborn yenyu mukomana mukuru uri kuHarare. Ndakati baba munini huyai mutibatsire titore baba wafe yawo kuti aende kogurwei pfurikani. Tikabata takapinda ndabvisa dhuku tamusunga. Imi mamuripo sekuru mamuripo pamagivi pakicheni. Takasunga mwana wenyu aibva bata saidi iri pandabata saidi iri. Takubuda asatadzika stepi. Takabva ndatanga kuzwa bhodhi yemurume yakurema ngoti ndakamubata kurema kwachinja. Ndakatarisa Bobe ndikati iye wakubvunda. Ndikati chinyi apo tikuti chinyi wakabva uyu baba munini wakabva apunhutsa. Saka iye wakabva ini mva ndaona kuti ndikapunhutsa uchabva adzika koti jei basi. Ndakaramba ndakamubata ngesimba
ndikadzika naye aibva wakadzika aibva apa pangu takabvura kudzika tese apa pangu pakaenda kusoro wake. Nditarise murume watsama rurimi handichadini ba handicharooni. Ndakapinza maoko mukana ngekuti ndakasozwa wakuru vaiti kana dai rimheni ikarowa rurimi runodhonzerwa. Ndakadhonza rurimi rwako maako akanga akadai mukona kuoma. Ndikadaidza wana wangu wakauya wakomana wakabva wandosvika ndatakurai baba muise mumotika yamukwambo tiende kwangu kumba tibve pane nyapa pane finamu. Takaenda kwangu kumba taakwe ikweyo kumba ndoni dziwa raitafanika mvura iri kubuda mupombi masorodzi ari kudzika madziso achaoni. Wakateera tete awa ivo wataura wakateera noumwe womainini wemamarama ndikati achenda yenyu ndichauya. Ndakasara ndine murume wangu ndakatendera ndakuona zvakuitika zvacho zvakundikundawo ndikati aiva zviri nani kuti motsvaingoenda pamuti ini ndakufungawo zvekuita. Ndakafonerawo umwe iyo ndoti inini ndinomboenda kune wanofukunura makomrades nozokashima kudepartment yacho. Ndikafonera uyo ndaiziwawo akauya akanditi buya muripi aibva ndaura kuti ndiri kwakati. Takatumudza mukwambo tikaisa baba mumota tikasvika patsomba tikati mimi tikabva taenda tese zvingonetsa mukwambo dzokai kurifina wamoige baba mukuru isi takapinda imwe motika witi vatadini vataenda vandisvika ipaakaiswa saka muri kuona ari apa. Asi nhauva yotauya panapa nayo uyo handi yekuti ndaurira kuti wakarohwa izvaakaita izvaari kutaura ba pfungwa dzake kana tikataa kutaura this time mumba dzinomboti pesi. Nhauva yatakabvunzana ngeyekuti baba mukuru wakafa isisu inini handina kuzoona wangu apa akaiti baba ngekuti ndandaenda nemurume. Asi kwakauya mota iri kutotaurwa ngenyi yanga yakazara zvirosenzesa mazda yanga yakazara akapinzwa nazvo muguwa 1 mangwanani makusenini ndakati ndaperekedza baba ndakabva ndamusiya kumba ndikauya parufu wakaenda kokubvumirira mutumbu wakauya mazda yakamuka futi usiku ikaenda futi kwamutare ikauya nemamishonga maturi nezvese. Inini apo ndiri ngepekudai apo patadza kutsanangura baba ngepekuti zvinhu zvakaenda muguwa asi zvachena here musha wedu ndipo tiripa 3 days that uyu wadzoka kumurume wake mukunda wambuya apa ndakafonerwa mai pana nini ndiri kurarwa usiku ndiri kudini chinangwa ichotaurira pano tiri kukumbirawo ngekuti ndakambotaurira namai wanga waripo ipapo wanga ari kutungamira zvinhu izvi. Ndakaenda pamotika ndikati mama kuti muri chiremba zvingoitwa ngezvekudai handiti maradzika ichatunganidza tese zvewanaonya munhu motipawo mushongo wekusatsa mukova wedu kana kudini kana kugezeswa kuti tione kuti zvinhu izvi zvaenda zvachose here. Hazvina kuda piti hazvina kuti wakaita wakazosara waita isisi taenda kudzimba dzedu asi tiri kuti hazvina kudini ba hazvina kuitika. Isisi tiri kudawo munhu ngotibatsira mukati memusha. Ndine mwana wane 9 years wakasonitsira wana 4 mana majaha zvekutotokudai kutorora wangorora akasenda mwana wemusikana taisoziva kuti mwana wemukomana ndiyo ngochona nanhasi zwana rino iri zwana iri tamuka iri ndiro ndatanga kuzwa foni anga asikatifoneri anga asikadini asi wakatanga kutifonera ndikutoti dai ndaona mari ndatotumira gari kuSouth Africa kwacho kuti ambouye timboonawo goti. Tiri kuda kuti musha wedu uchene tirege kucharamba titaura zvakawanda tiite vanhu vamwe. Iri gonai sevi iwewe bhodhi isati yauya ndandibomba penyu wakataura wega nekuti zvinhu zvababa tichaendesa tichataura newe zinata wozotitaura kuti zvinhu zvababa zvizii urupadzwa. Pakabuda futi umwe muromo wekuti gona rababa mukuru ranga risina kupera kubhadharwa
wari kutaura isi tasikambobatikana ndizvo bakuripa kwake hatina umboda umbobatikana kana kumubvunza rakazi ringozoiswa mumvura ndipo muri kuonawo kutadza kutaura toda kubva taziva munhu uyu timwe atapiwa ndichief kuti vaenda here kumvura kana kuti kwete wakataura ega nemwanange muromo wake saka isisi kuti tambe takagara takamboona imwe tsaona tiri kuona kuti ndasina nidhe kuti ndisumuke kutaura asi ndatoona kuti nyaya ichatorebesa apa pamuputiri kudapa ngepekuti tipiwe chiremba wekuti zvinhu zvedu tione kuti zvazvina baba mukuru zvachena here ndizvo badzi apo muri kutaura wanga waripo pakuuya paita motika nezviro zvemataura zvakaiswa muguwa pane uri pano here wese kana wanasekuru ari panapo wanga waripo wakabva mai umwe nhongezai umwe ndizo ndiani kana iye baba wavo vanozviziva ndiye baba wekwamarambo allright pamusoro ishanganire ini ndinoitwa Zakaria Mukuri ndiri umwe wakakumbirwa nemhuri yekwamarambo wakatouya kuma4 rastiro kukumbira nokuti inini ndaisombobatsira baba wakuhara pavachirwara ndoti wakarwara imimi wakarwara wondidaida saka wakandi munhu wetinoziva maiso kugara muchiuya kumba muchiwadini muchiwabatsira saka tiri kukumbira kuti muuye mutionerewo tiri kuburisa zvinhu zvese iwo wakatoti isu hatisumboda kana chinhu wani chinosara mumba toda kuti zvinhu zvese zvaishandiswa ndibaba zvidini zvibude aiswe nazvo muguwa zvechokwadi wakauya wakanditora pamba tikaenda kwaMutare ndandina umwe baba wari apa unozi baba Damiano tikaenda wakabudisa zveshuwa wakabudisa zvazvi zvikuru zvacho ini handizivi yangu zvemakono ndakangoti ini ndiri wechechi asi ndizoziva yangu zvemakono zvakamira asi zvamandikumbira kuti ndingoona kuti zvinhu zvenyu muri kubudisa zvese here zvechokwadi wakabvisa zvese mabhasiketi anga arimo nezvinhu zvese zvakazvirimo zvikabviswa zveshuwa zvakazara motika zvino tikaenda nazvo kupi kurufu kukasara imwe mishonga yakasara imomo yanga yakawanda rakatowandisa saka taenda nazvo kurufu ndanditoripowo kurufu kwacho taenda nazvo pakadaidzwa wanasekuru nevanhu vese wekwamarambo wakataurwa kuti zvinhu tauya nazvo zvanga zvichishandiswa nemunhu toda kuti muzive kuti isu zvinhu tiri kuenda kozvisepi muguwa munhu oenda nezvinhu zvake right wanasekuru wacho wari pano wakanga waripo wakati toda kuti mhuri yekwamarambo yese iungane panapa kana paine anenge aine chekutaura adini ataura zveshuwa wakaungana zvikanzi ko izvi zvasara izvi zvinyu zvambosara ikoko zvikanzi right mhuri yese yekwamarambo mangwana chisimuka imende kune zvinhu izvozvo motore zvinhu zvese zvadini zvasara munhu aende nezvinhu zvake ivi zvaaiswa muguwa nezvishoma zvacho izvi zvimwe zvacho zvasara ochererwa gomba murwizi zvochererwa imomo asi mhuri yese ngaisumuke hatidi unozosara izvoti zvakazodai zvikazodai saka takaita saizvozvo pakazoita umwe mai watakazobatsira nawo naye akanga abva kwahonda anoita zvezinhata ndiye ndakazoisa pamberi kati mimi ndi munoita zvechin'anga chiitai kuti zvinhu zvacho muone zvafamba zvakadini zvakanaka here munhu akakotswa nezvinhu zvake richimangwana racho ndaandisisiripo hangu handizozivi kuti wakazoenda here mhuri yekwamarambo yacho ichizoona kuti zvinhu zvese zvazvakiriwa here asi semaziviro angu zvakava zviri mukaumba mwacho imomo zvese zvakabuda uripo here baba wakamirira umba yamarambo ndiri pano okay pamusoro isangano garai pasi baba handiri kuda kubvunza zvakawanda ndoda kubvunza nyaya yapindura baba wawabhapa kuti zviro zvakatutwa ndobva zvaiswa muguwa murikuzwa zvakanaka makazviona takazviona ndiani wenyu wakashaya wakashayika uyu mukorore mwana wa mukoma mukorore mwana wa mukoma akaona inini ndiri baba munini saka inini ndini Takson Marambo handina
Saka pari kubuda nyaya yegona. Yotazwa muri kutaura mukati menyaya. Rari rigona. Gona iri. Kuzviro zvakaiswa muguwa. Zvakaiswa muguwa yanya kufaya. Kusumuka kutaurwa uko zvakaitwa. Inini kuti wakaenda nemuzukuru uyu maiya awaka ndio wakaenda ndio wakaenda inini gona munoriziva inini inini gona handirizivi inini gona handingorizivi zviro zvakauya basi zviro zvakauya ndibaba kuti wakaenda kotora zviro inini gona handimborizivi inini ndanditochoma ndondauka kuna uko pakati penyu anoziva gona ndea mwese muri papa yanongoziva gona ranyakufa inini shandira kutaura ndechekuti tinganyeperana kuti gona rakaenda gona ndiro rinogara nemaspiritual nyoka idzi dzinofamba idzi zvichiri kutofamba izvi ndiro rinonzi gona iro rero rinenge richida ropa. Saka kana asiya gona iroro muchiti hamurizivi nyoka dzaishandiswa munozivi dziripi makaona mishonga chete nyoka dziripi zvikwambo madzvinyu mamupurwa aripi ndakamaona kai iwe mari yasumuka ndori kuti panukireo sumuka isisa tinakamudzika uchiti pene warora hazviti tese tiriwanawo mai wako ndiri festival pamberi chiuya makadziona rino vese muri kuitirisa panapa kuti gona takaiona asi nyoka neshato munhu aishandisa maweapons zvinhu zvinorarama ini ndinokuti ini ndinonzi tendomara zvegona ini handizvizivi zvekutaura nasisa kuti ndiri kuvenga vanhu handisi kuti kuwavengera pazvipi ndiri kuprobva ndakawengera pazvipi handisi kubvunza handisi kutukava ndiri kukumbira kubvunza kuti wengo hwangu hwacho nawo kubabi tabvunza kuti gona munoriziva saka inininesaka wandingomba maramba munotaura nechinhu chegona muti gona iyo gona racho musingarizivi kana kuti no imi nyaya yenyu panari kwenda right zvamunokwanisa kuita izwai vana maramba nyaya yenyu yes taizwa background asi zvairi kuda iri kutoda munhu anopinda mumusha menyu munhu apinda mumusha ozotariswa zvomoudzwa moita sei zvese zvida kuita saka ini nyaya iyi iri kutaurika Silia Masona ndakandororwa zvinhu zvichingoitika 81 ndichirorwa ndikandoti kubva musi wandatanga kupinda musha mawo ndakandosvika ndoro riri kumwiwa vanhu vachitamba tete havaripo vachizviitawo varipo vachizviitawo handiti takagara zvakandodaro baba namai vachindoita mhuri yese ichingoita vese havachindoita avo handiti kusvika vakasvika vakandetsana pane nyaya dzavo vakamboendesana kwamambo ndibaba namaininzi vakaendesana nenyaya dzavo zvikapfuura gore ra2021 baba wakafa 2002 mai wakafa 2005 takagara tikagara 2021 vanhu vakatanga mutsa kuti kutadza kugara zvakanaka pamusha pano ngenyaya yegona iyi vakauya vakaledza murume wangu kumusha akaenda haana kuramba akaenda asi ini ndakanzi hauendi ndoti zvinhu hazvi zvemusha makoba ngezvangu nehama dzangu ndoda kupedzera neimwi nani nehama dzangu handiti ndakasara vakataurirana murume wangu akasimuka akudzokera kwamutare hanzi wakafona kuti
Tikamutanda uya watakataura kubva kuguru wasvika dzokai uya akatina ndina yamangwana ndeti kwadoka zvisho murume wangu mangwana akadzoka tikamutanda wawo wakatsvaga hana kutsvaga nemurume wangu ba ndo vakatsvaga akataura zvaakataura iwo vanozviziva zvavanodini zvakataura ini ndakaendisipo ini ndakanditi handidi kukuona panyaya iyi ndeti iwo uri mutorwa mushamangu ini ndezvangu nehama dzangu saka zvese zvawakutaura zvane zvaakunetsa ndekuti munhu wese akabenefita negona iro zvawakutanga kutaura nhasi imi muri mutoro saka chingorambai muri mutoro handizvo because matipawo zvawakaenda kuchakwa muchizisara zvakaitika muzviziva ende hamuzvizivi zvesho saka hamutauri nezvamusikazi saka imi muri muroora imi muri muroora handiti chingoregerai vanhu nezvinhu zvavo waite chinhu zvani saka ini chandava kutaura vana maramba handizivi munoda kuta chiremba kutsvagirwa here munoda kutsvaga mega munoda kudii kana kuti mune another option yekuti munoenda kupi munoenda kuzinata tokunyorerai tsamba moenda ikoko mosvika modii mopiwa munhu anoenderana nenyaya yenyu ini pamusoro itanga ini ndiri kuiri nokuti inini paka apo iwo wavo wakambounganidza wachidaidza ndini Texas mara wachidaidza tsika mutanda iye mukororo uyu watisiyewo wakauya aibvauya nemotika paumba pangu akati tadaidzwawo kune n'anga yaayo asi zuro racho wakanga wazi tingofanira kuti tiende kuzinata iwe wabva wabvumirana uye aenda uku iye wabva wamufonera kuti uya kuno asi ukanga wauya usasiye baba kutaura inini indiri baba munini kazi usamusiya ndakaona tiva tachienda paumba pacho tiva tachisvika kusvika uko takaita takasvika zinata iripo waibva wachipinda muzinata tese tabva tapinda wezinata wakati inini ndandiriko handisi kutaura ndikuda kutaura chokwadi zvakataura wezinata wezinata wakati munhu uyu mauya naye uyu munhu uyu mauya naye mese ndiri kuona munobatsirwa ndiye munhu uyu asi zvomuibatsirwa ndiye munhu uyu munomuwengerei ndiwe zinata akapedza akati ropa iro muri kuti wakadeura ropa handisi kuona ropa apa ndiye n'anga yakanga yatorwa ndiwo izwai baba hatisadzoka mumashure imi makatombofungirwawo zvenyu zvikatopera kwane umwe wakufungirwawo asi siri mimba saka isusu tiri kuti makuda kuti muchiite munhu anokubatsirai semhuri nyaya iyi iite sei ipere pasawe munhu wemunhu ba kuti ndinganoya nemunhu wake kwete ndosaka ndati indangomira kuti munditaura kuti muruda zvipi ndozvandamira chete ipapa ndautaura mashoko mairi chete paapo pataura nababa isisi uya kwataita kuno zvinondirwadza kuti savirira ndinyaadza ndikupanzwa zvinondirwadza satete mukuru ini ndoda kuti tiwirirane pakutaura nababa apo ndoda kuvagadzisana baba vakasvika tikawakumbira tikati toda kuti timboonane isu pashe zvedu semhuri munomusha marombiwa akatobvuma akati tinodini tinoita ndobva ndazoona ini handigari kuno vamwe baba vakati ndine nhamba dzandinadzo panapa dzatsika kobva ndototaura nezvakanaka ndikati mukoma makure here mudzoke tapane watauna asi mama tsvaka kani ngati aiwa tasina kutsvaka kani hatina kumbotsvaka munhu ini handigari kuno handizvisvisa mutanda aiwa taizwa katati zvizvi ndizvo zvizvi uda chiizvo ndiri kuda hwani tiri kuda kusunungurwa pamusha
ticheneswa pamusha nemiri yedu iyi nemwana wangu mukomana anopenga akabvira kupenga kare mwana iyedu saka tiri kuda kuti tichenesero asi amusati mapindura mubvuto tati muri kuda kutsvagirwa munhu here nezinata muruda chii kuti munhu auye kumba tsvaga mwega handizii tikatsvaga tega zvinoita zviri kunemizvo tikatatsvaga tega toziva neziva kuti tafamba hapana anotsvagirwa ngakati tauya pano baba vari pano achatagira zvekuenda kana yakunzi kutsvagwa kazhinji tati isusu zvatinoita hamutsvagi megaba isusu izwai baba izwai tati isusu bambo tinokunyorerai tsamba moenda kuzinata zinata yokupai kana kuti kana paine wamuri kufunga isusu tinongokuti kana mati kupei tinongokutsvagirai kuti ndienda but zvekuti muti tinotsvaga tegai yes Council Changamiro, don't Richard Mironga. Our Kwamba Pano, do now what Chesi out of the Babo. Chandina Kitsa, get a good Panakas or Panacona Rakasa. Zvakaita pake zvokuti pakafa muzukuru wedu pakabva mukanoisi yaitangwasikanatua vatazva kuti pane zvikurwadza vari kuti agara kudaro muroora ibva auyawo kuti inini zvinhu zvemuromo wangu handizvidi pamungu kwangu kuti iye ndiyaizvishandisa ini handizvidi da kutanga upenyu hwangu hunyowani kati aiwa muroora zano yoko rakadii rakanaka zvapedza kudaro ndakakupirawo kumanaka maramba wese kwanduka maramba wese robata banaka ndikati endai moorongeze zvinhu zvese zviri kumba kwadzipi uye nazvo arizokuti robata akaenda here robata nekuti arobata ndiye mukomana mudiki watete waenda wasikana wakaenderera wakaramba kunena vanotuda vachena kuramba vabatira twakaramba havana kuenda asi vanotaura kunebota hatisudi asi kuenda saka zvadaro vapedza isu tinoda kuti tisiye tati vazukuru vedu vayanane vane chinhu chipi chimwe vapedza kudaro vakabva vayani mishonga yacho iyi ndo yaaishandisa kwete mapirisi mapirisi ndo adini ambosara mishonga yaishandisa mabasa rake akakuita basa rake ndio iyi ndiyo yakabvapinda naye mukova isusu apostoro hatizombozvitarisa pa kuti unongoziwani zvakatozvitakano zvese ngazvipinde mui zvauya zvese zviri moto zvambobva mota zvatipinda mui mugova mangwana makuseni ndikasumukazve ndikataurazve kuti vana vekamaramba nevekuikwambo ngati nevakundidawaonawo nanavamwe maramba uripo muende kuti muotora zvakadini zvakasara hatinotizonze kuti honza kuti mangwana ade kuti musara murugunana kwazi shuwa vaibvasuka vaenda nemotokari vaibvatora mishonga yabva yauya mishonga yayo pakapatoita kuti noizi nomwe murume anoti maramba anozadetseraki autokana kuti mishonga yayo muruiga mungopenga ibhazi ndikati iwe kutora kutangawo zvako tanga zvako toda kuti umbayari yati todupete isusu isare yakanaka wachipindirana ndisona sekuru takudaenda isusu tatakumotorogeza kuti toyotapa mutori kuna kwambo kati kwambo musamupisa nyaya wakabhoya awa sukura zvikazi vana sekuru musaendeba semapisa nyaya yese kati vana tine mabasa wekuisa kumba ona mazwadi aona tiri pano kaya zviitima sho takagara tikaenda kusvika zvese zviraswe tiripo pakadini pandakazofunga ndakumba ngepawangu muzukuru wakaramba kudzika kungora sazvino ndakuti muzukuru
ndikaonekani isutiri wapostori yakakanyekupotera ndinutaura aibvati inini negumbo ngati gumbo andigure bokosezveisvika apa muzukuru ione zvangoma kuzura sozvadi tinoti muite chinhu chimwe musai makapindirana kaza uraisekuru ana uzikamba kasara kagara zvaperapo mwakauya wasikanawo wakatibundira kutaura sekuru maite henyu pazvinhu zvadini zvaitika ndikapane chimwe chasara chiraunensi chiripo here kaza hapanapo munyama ndakaita gwekuti uyu angasiripo pangapa kuwa asi Robert angaripi angari munoravawo avarapa ukati uyu angaripi ndofunga zvinhu zvacho zvese tazvizwa munorazva mazuva zvatava changamira takuda way forward kana akukumbira ngekuti vana ava they are divided hapaitimba kuti what party yaunza munhu wayo kuti taona kanga iri kutoya navo ndipo ndaya kusumukira ini number one kuti zviri nani kuti auye munhu ari neutral kosorova vanhu ava goti pakati uyu auzawawo awachagutsikani awakauzawawo awachagutsikani ndizvo zvakandoya unokumira chakamira kuti kana zvichitoita hazvo izvo zvitori nani zvatakuita ende nonzi uyati mungona saka zvatokwanisa kuita hatikutika nyora tsamba ka ndiva ndaisaina ende usinata mupiwe munhu saka chimira henyu apa ndopamba tsamba mukuru ndiani siya baba ndimi wachapa tsamba taxon tikupa tsamba wana taxon nana zane wana sekuru wani sekuru mirono hamusi ndikuenda unganga kuzinata kumboenda kuendesa tsamba motaura nyaya yenyu muhamaaloketwa munhu kuti munhu achauya ari kuya musi wakati hambotauri kuzi ndiani munongozichiunga naye musi wakati it's okay tuti saka umwe ndiani anoenda ndikuda zvakanaka ndikuda zvakangwara anoenda nataxon ndiani iwani apa asekutaxona muenda nababa wenyu baba wefamily yake isakaiita kana muhanda ngoko tubauya uyu mai wavo apa uyu wene mukadzi wake pamusoro echangamiri ndinowo chekutaura baba wafei wakadonho wana mai wese wangori hapana mbuya kana sekuru wakaenda kuona murume wangu boy urupazwa saka kana iye sekuru uri kudepartment uku ndoda kutaura chokwadi ngatiite both side alright chiregerai alright chisai nhamba chisai azani imimi ndemi isai nhamba dzenyu dzefona tokutaurai kuti munhu ari kuyari siyai nhamba dzenyu dzefona imimi dzenyu tete nedzemundara chikuyamanyisa nhamba tokutaura kuti munhu ari kuyari right ande endai